Right, vanhu vaya vatanga manje muri yeZimbabwe nhasi tiri kusangana nenyaya iri kubudiswa napermanent secretary of information uyu mukomana uyu. Zvakaoma, hatidi kunyeberana. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so vari kuti SADC anti-sanction day. This year's SADC anti-sanction day will be running under the theme embracing innovation towards Vision 2030. The relentless fight against the illegal sanctions. 6 days to go. Yeah, ndo painenge ichiitwa musi wa 25 October ndo pavari kuda kuita anti-sanction day yavo. Chinhu wani chiri fani pandatanga kuona nyaya iyi chandaziva ndechekuti ivo vana vava vaendeko. Iwewe nevana vako nani wako hameni whatever ndimunotoita line muchienda iko kutogeza nekutogeza mutomhanya muchienda muchiti muri kunomacha. Masanctions acho achinzi akabata Zimbabwe handiti. But let's be very honest. Zimbabwe haina kana masanctions akaibata. Yakabata masanctions ndi ane ma-individuals ndo vane masanctions. Chero ukadzita nharo idzodzo asi kana uchifunga kuti inawo wochindiudza kuti anenge akanzi chinde chiwa because ma-individuals ndo vari under ma sanctions and my individuals acho ana utombowanda 8 chete vanhu ndo vakabatwa nawo ma sanctions. Vane ma sanctions ari serious yocho because vamwe vacho vakafa but vazhinji unotoverenga vanongoita 8 chete. Ivo havaendi. The funny thing zvinotamba pa Zimbabweans chekuti munenge muchiisirwa zvimamachi zvakadai so izvi wotoona munhu achimhanya kuenda utomuti iwe Zimbabwe haidi zvima demonstrations kezvo ko saka imimi kana muchibelieve kuti ma human rights ko why is it muchisunga vanhu kuna vanhu vari mukati vakasungwa right now iko zvinezvi and ana Jameson Timber vakasungwa chinzi vakaita private gathering watu zvavaida kuita. Hatichataure kuti ma gatherings mangani anenge achiitwa neimwe political party because imwe inenge ichiningirana. Hatichataure izvozvo. Imwe haina power ine power inenge ichingoita painodira but iko zvinezvi vamwe vakatosungirwa nyaya idzodzo. Kozoita vamwe kunzi vaida kuita ma demonstrations hatichazivi kuti vanhu vangani vakasungwa. Madhezi ataloenda kuSADC vaida kuita ma demonstrations same thing but iko zvinezvi vanonzi aiwa vari kuprepare yavo because ndo vaironga ivo. Tongowirirana kuti nyika yacho haiite zvema demonstrations zvatopera than kuti mwa mati aiwa vamwe ndo vanoita zoita ngwe vamwe vanhu vari more Zimbabwean than vamwe. Ende chimwe chinhu chandakaongorora pavanhu ava ndechekuti kana vakuda zvinhu zvavo vanodeedza varombo voenda vonomhanya muchinova supporta zvavari kuda ivo but ivo kana vakuisa ma policies nezvimwe zvinhu the way vanenge vachitonga inobenefita ivo vapfumi because vane mari kudhara. Like izvozvo zvema sanctions izvo zviri kuaffecta ivo ma companies avo ma empires avo. Iwocho unoaffectwa nayo zvochii wewe iye ndiye Zimbabwe iye naye ndo Zimbabwe vanhu ivavo but because of ivo vakaaffectwa because of zvinhu zvinenge zvakamboitika kumashure kubva vaiswa under ma sanctions iwayo. Iwo unobvunza uya umhanye uende hande pama policies kana vakuisa vanisa ma policies anosuta kuti varambe ivo varombo vari varombo vapfumi varambe vachingopfuma vachienda vakadaro. Imagine yakaiswa izveso hakwanisa kuimpota mota yakadarika 10 years kuti ipinde muZimbabwe at the moment hazviitike izvozvo. Hauimpote unotonosvika paboard bvonza idza dzichadiwa dzichapindisa but ivo vapfumi vane mari dzacho dzekuzviita but iwo pa level rako manje ukaweka unoona no but nini why is it nini ndiri kunzi ndiitiswe zvinhu zvakadai so izvo why is it nini ndiri kunzi nditenge mota ine makore akaenda kumberi ndisina mari inosvika ikoko because vataura mari dzekuwanda chadzo and they know kuti iwewe kuti unzi waibata mari iyo kuti unzi wauda kuita izvozvo unongotori pama1. So ndo ma problems ari kuitika ende vanhu ava meno kuti vanozosvikawo pakuvhurika maziso rini kuti vakwanise kunge vachiita izvozvo ende future yevanhu vakawanda iri kukontrolwa nevanhu vekuti vanenge vachida masese anotengerwa zvimasese vobva vanzi chande tinomacha nema chicken in iya iri kutocosta future vanhu vakawanda because muri kudeciderwa zvinhu zvekuita at the end of the day imimi ruzhinji hamune zvekuita nazvo almost 20 million population iko zvinezvi but kunoenda vanhu vanenge kana 5000 chete vavo vanokwanisa kutengereka machicken in iwayo vanokwanisa kutengereka masese ivavo votoenda votonodecide vototi ndo zviri kutoitika zvitori right zvatiri kutoita izvowani
still remember madeza aya painzi pakanzi pari kuitwa kana marale machinchi Zimbabwe yese munenge makavharirwa motoudzwa kunzi hamukwanise kunge muchiita izvozvo makada kuti musumuke mudemonstrate hamukwanise kunge muchiita izvozvo ivo vakati anti-sanctions SADC wati yavo ndopavanotanga kubuda ivo vakusumuka vakuenda but Zimbabwe tine vanhu vanenge vachiti takadzidza SADC zvinhu zvakadaro zvichiitika zvava vakatarisa havasi kukwanisa kudzidza zvekukwanisa kutaura kuti haiwa izvi zvanyanya pakaipa ndo situation irimo muZimbabwe wedu. I don't know kuti izvi zvinhu zvikaizvi zvinogadzirika sei because these guys vacho vanototanga ndururana vaterere futi havazvinzwisise zvese zvo chero makati aiwa but apa waima kudai apoda vanozva kuti aiwa unototinetsa ndezvako varombo vacho ndo vasingafe vakazvionera izvozvo haasi kutomboona kuti kune mapolisi ari kuizwa izvo zotarisa ukadodanzi urikubhadhara ZBC license ufanira kubhadhara ZBC it's a must mutero ZBC it's a must unoisa mutero mota ibva wabhadhara neZBC license inodiwa handiteerere radio they don't care uye kumba futi vachateera munhu wega bhadhara unengone yekubasa company ngirikini bhadhara yekuoffice bhadhara zvese unongone kana mota 3 ubva wati kumba kubasa yowe iwo nongori pakutraya manje saka zvinokuremera because iwo nongori pakutraya ivo kwavari notoiswa chinzaiwa mitemo iyi inoomesera vapfumi ivo funga kuti vapfuma nebasa rechine mari what is mari munhu ajaira kutenderedza mamillions per day obva vanzi munhu iye achaomeserwa chii chaanomeserwa iyo nenge richange mari yacho yepamonth iyoyo kana kuti yepaterm iyoyo what is that iwewe kwauri inokuremera because zvinhu zvako zvese zvinenge zvakangokutsoma life yakagara yakatokurova 2-0 kudhara saka pongoda kutry kuti ndoda kuzombodzoka kuti ndidzore mapoints vanenge vachitorawo futi mamwe mapoints ipapo now ndiri kuona vamwe vanhu vari kukomenda nyaya iyoyi iri kutaurika ye anti-sanction what SADC yavo yevari kuda kuita this is actually a Zanupf must go day. Sanctions are not destroying Boterekwa or Mutoko through disastrous mining activities. Sanctions are not selling raw lithium and chrome in a bottle to China for an army general kickback. Let's hope we won't have to build more villas. You really believe sanctions are the cause of looting, bad governments and biased judiciary system, poor medical institutions? Are you serious? What why is SADC anti-sanction day when it only a few Zimbabwean individuals who have been sanctioned for corruption, human rights abuse, etc. It's not SADC thing just because an unelected ED is currently SADC chairman. Toshandiswa izvi chacho chese kutonzi munhu wese ngatingoenda mani ndinomacha ndozviripo pakaipa. Amen guys, munoona senyacho because kazhinji munowanza kuti unotaurisa but pacho ndingotaura zvinhu zvimama facts ndoachokwadi hapana kana pandikumbotendera. Munoona senyaya guys, asi kuti zvangu ngavasaite but ndichandikuziva kuti vana vava vaendeko kwaona vana variko mutipeka nacho mutiratidza kuti uyu mwana wake anga aripo uyu mwana wake aripo vana vava vatori kana kunana China, America, UK, Australia, Canada, different countries, nyika dzakasiyana siyana vari kuenjoy life vari ikoko. Iwewe ndoonoenda ikoko uchitsva nezuva ikoko, ndoonoenda ikoko uchitsva nezuva ikoko. Yoziva ndizoti ndine ganda remagrapes, ndine ganda rechinchi, handingamboende pani. Iwe ungamboenda iwe unonga uchimazira kupi ukatonzi watodya magrapes ungatoziva mahabros aya ivo havatodya unokudzoka achida mahabros ndotoenda kutenga mushopu akavhenekwa izvi zvinorwarisa zvemuti izvi. Iwewe ndionongoti ndinobvonza kuenda ikoko. Ivo vana vavo vari busy kuti vari kutofokasa vari kutostada zvakasiyana siyana saka toita sei kuti dai vari kudzidza zvakasiyana siyana. Iwewe ndoonoenda uchinomhanya but handisi kukurambidza kungoenda kuba ndinongotaurawo chete chokwadi zvinhu zviri kuitika guys. Amen. Unoionawo senyaya. Tell me what you think in the comment section. Mungazoti ndanyanya kutora side.